Makadini mhuri yeZimbabwe ese mativi mana enyika. Tinokutambira pachivhitivhiti Zim HD News. Zviri kunzi izvonizvo vakomana, kana tichitaura vakomana tichitaura vakomana avo vanopfeka zvegirini. Zviri kunzi vakomana vane zvinyowani zvavakatirongera zviri kutaurwa nemastreets esocial media, zviri kutaurwa nyangwe nemaprofita kana vaIan Ndlovu vari kutaura nezvazvo muchiprofita chavo kuti vakomana vane zvavakaronga zvisina politics mukati. Vane zvinyowani zvavainazvo, vane zvidhafudhafu. Naizvozvo hatisi kuziva kuti kupu kana ida kurohwa, kana kuti paroda kubatwa mbavha, kana kuti pane vanhu varoda kuendeswa kumba, kana zvoda kuita sei. But garai makati yanzi nekuti vakomana varonga chine huchi, varonga tikuti varonga hora. Vane hora vainayo vakomana zvamai manje. Noti zvese zvamunonzwa zvemakore ese kunzi nhingi azodaiso, aiwa zvine direction. Zviri kutonzi God is in it. So tinokutendai nekuona kwamunoita zuva nezuva. Tinokutendai.